Echokwadi muri yeZimbabwe ndinoitwa Washington Marimire County Boshongora sa correspondent wa ZBC National FM. Muri yeZimbabwe tiri pana papa ZBC pamuri kuona pana paka tashanyirwa kamera yenyu ndinasengeta society. Tashanyirwa ni mwanasikana wa muri kuona pana paka muri yeZimbabwe. Mwanasikana wendinaye pana paka ane matambudziko nezvo ari kutaura pano. Muri yeZimbabwe zvimwe zvinhu zvisa kwamuri muri kuona kutibatsira mukati mekutiudza kuti munonzwa usei. Mwanasikana uyu neimwe nzira ndinogona kumubatsira pakutaura kuti iye ari kubva mukati menzvimbo inonzi kwaMutoko Center. Mamutoko Center amai vake vakaroorwa vakabara vana ava. Makabarwa muri vangani? Muripo 6 namai venyu amai vako muri vana vangani muri chete? Muri 6 andiriga. Izvezvi kubva zvakaramba namai vako nababa vako makasara mese muripo 6 kumbani. Makasara muripo 2 vamwe vari kupi? Vamwe vari kunokora. Ndikumbira kutaurisa vamwe vari kupi? Vari kunokuharara andiriga. Muri yeZimbabwe ndikukumbira kuti inini munzwe zvekutaura mwana uyu. Amai vemwana uyu nababa vake vakasiyana. Vasiyana. Nyaya yakaita kuti amai vake nababa vake vasiyane ndeyekuti muning'ina waamai vemwana uyu ndiye akauya kuzogara pamba paamai vemwana uyu, kana kuti amai vake vakatorerwa murume nemuning'ina wavo. Sisi vakati kana muning'ina wauya pamurume wangu ini ndakuenda hangu, asi havasi buda nebuda, asi kuti vabereki vavo ndo vanobarwa pamwe chete. Amai vachibva vasiya chi? Vachibva vasiya imba ndokusiya vana ava. But vana ava vakutiza vachienda kuna amai vavo, vachitevera kuna amai vavo. Asi dambudziko riri kutiza vana ava ravari kuuya vachitaura panapa, munogona kurinzwa kumwana uyu achitaura ega. Wakadii zvako musikana? Ndinokumbira kutaurise sisi urise? Muri right andiriga. Iwewe amai vako vakasiyana baba vako vachibva vaenda kwavakaenda andiriga. Chikafu hakuna here kumba? Kuchikoro hausi kuenda here? Chii chaita kuti utize utsvage kuna amai vako asi chikafu pekurara paripo zvese? School fees baba vasi kubhadhara here? Chii chaita kuti utize iwewe utevere kuna amai vako? Uri kuti iwo uri kushungurudzwa namai andiriga? Uri kuti mama mainini vari kukuwachisa hembe dzababa vako dzemukati? Ko ivo dzavo mainini vacho futi unowachiswa iwewe dzemukati? Tomboti madzimai kazhinji vane nguva yekuenda panguva yekuita sei une hembe dzakambosviba izvo unofungidzira kuti dzanga dzakanyanya kusviba dzakawachiswewo, dzaunofungidzira kuti kana hembe yadaiswa ifane kuwachwa nene dzanga dzakaita sei? Every week panguva yavanenge vasikwa andiriga, yekuti kana kuti panguva yavanenge vari panguva hembe dzachonodziwachiswa iwewe. Alright, ndambonzwa uchitaura nyaya yekuti iwewe kana vanhu vakaenda kuchimbuzi vanokwanisa kusiya vasina kufulasha chimbuzi. Unonzi enda unofulasha chimbuzi iwewe? Mese nemuning'ina wako ane tsike yekuita izvozvo ndiani? Vese varipo 2. Ko chikafu munopiwa here? Apo neapo. Makambobvunza here kana kuudza dzimwe hama kuti ndo zvatiri kuita? Hama dzinosaidira mainini. Iwo une makore mangani izvo? Une 14 oda 10 aya 15 years. Ndobva waenda kunoudza mama wako? Saka wakatsvaga nhamba dzamukoma wako kuti uzotaura namama, ndobva wadziwana, ndobva wasitaura namama. Saka ikuti ndozvakaenda kuna mama. Mama vari kuti chii manje? Dede wakavaudza here kuti ndabva kumba? Wakavaudza here zvikonzerezo kuti dede nokuda kwokuti munondifulashisa toilet, munondiwachisa zvipfeko zvenyu zvemukati ndozvindatiza? Wakakwanisa kuvaudza here? Vanozviziva? Vari kuti chii? Anzi ani akazvidzokorodza? Maini kwanzi vakazvidzokorodza futi? Asi iwowo pachako unoti kudii nezvo? Hauchari zvinodzokera kuna maini? Wauda kugara namama wako? Unomborohwa here? Unorohwa usina kupfeka?
anorova munhu asina kupfeka pandiani baba here kana kuti mainini dhedhe wako asitamba kurova mainini mukadzi wapo pandiani kwasa kurova asina kupfeka wakazvitoka ngani mingine akazvitoka wani kazhinji zvii zvamunoroverwa kazhinji wenzi kusvika pamhosva yekunzi urohwe usina kupfeka ukakumbira dhedhe mari yekutakura kuchikoro unonzi wakumbirire dhedhe wako mari yekutakura kuchikoro pamunorohwa pa dhedhe wenyu vanenge varipo kandi dhedhe vanenge vari kuchikoro vari kubasa musera muchirohwa dhedhe makakwanisa here kuzovaudza vabva kubasa kuti dhedhe patinosara isusu tinorohwa tisina kupfeka hamupiwe nguva yekutaura navo ende mukavaudza dhedhe havadavi vanoramba vakanyarara ichokwadi muri yezimbabwe nyaya tinaye panapa ndiye mwana asvika panapa ari mukati mokureva pamutokosenda ari kuti baba vake vanoshanda kubasa amai vake vakasiyana nababa asi kusiyana kwababa vake ndiko kuti hama yaamai anove munin'ina wamai ndiye akauya akatora akatora murume amai sisi vakati handingatorere murume nemunin'ina rege aindiende achibva buda achibva aenda mwana uyu ari kuti iye chiri kundishungurudza ndechekuti izvo ndinowachiswa hembe dzababa dzemukati ndigowachiswa hembe dzaamai nedzemukati kunyange vari panguva yavo kana tichinge takanganisa lese takumbira kana baba kuti dhedhe tiri kukumbirawo mari poketi mari kuendesa kuchikoro baba vakaenda tinosara tichirohwa tisina kupfeka ini ndakarohwa kawani munin'ina wangu akarohwa kakawandisa chirohwa tisina kupfeka saka tiri kukumbira kuti isusu tingaite sei kusvikira mwana waye azotiza kutsvaga nhamba dzamai vake kuti aende kutaura kuno kuti ari pano paZBC pari kuti muri yezimbabwe ndashauri ndingaita sei nyaya dzakafanana nedzidzi pane padzakamboendeswa here kumapurisa kana kuti hapana akaendeswa kumapurisa hama pane hama dzamakamboudzawo here ana baba mukuru vazikuru kana vanin'ina kana umwe munhu kuti ndo zvatiri kuita chete makambovaudza here mukavaudza vanofevhera mainini vavo ichokwadi muri yezimbabwe ndo zviri kuitika nyaya tinaye panapa handizivi kuti kuri kwenyu kumi maifanira kuti muite sei vanhu vezimbabwe mwana uyu kuti ashungurudzike uri kuenda kuchikoro unoenda kuchikoro but wakatorerwa foni nani kuchikoro kwenyu kunobvumirwa mafoni mainini vakatora foni yavo saka foni hauya izvezvi saka ivari kuti vakaitorereka kana kuchikoro achibvumisa ichokwadi muri yezimbabwe muri kuzvingazvitera mwana uyu tangotingosisawo zvakawanda kwamuri matima nakose enyika kuti tigonzwa kuti zvakamira sei imi pachenyu mungazvifambisa sei kana kuzviona sei ichokwadi muri yezimbabwe mwana uyu tinaye panapa paZBC panova ndipo pekuti mashoko anenge ari mukati mekuendeswa zvari kutaura mwana uyu ndezvekuti hapana zvingaitika kuti chii chingaitike kuti mwana uyu abatsirike oenda sei oenda here kuna mai vake vakasiyana nami mama vako vakugara neumwe murume here kana kuti vanogara vega vanogara vega wakasununguka here zvekuti mama vako vakakuti isusu huya tizogara newe uri kukwanisa kuenda wati une makore mangani 15 years ko ichokwadi chokuti zera rako unikwanisa kugara namai chii chakamboitika kuti iwewe uzogara nadhedhe vako mai vaenda uchazogara namai vako pavakarambana padhedhe vako vakati ndoda vana vangu ndigowachengeta ndega ichokwadi muri yezimbabwe ndo zvamuri kunzwa zviri kuitika izvo mwana uyu ari kuti iye ari kuabhuswa ndinowachiswa zvemukati zvadhedhe zvamhama zvisinei kuti munhu ari panguva ipi ndimi muchaona zvakamira sei muri yezimbabwe muchabatsira mwana uyu anobva pamutsokosenda pati panguva ino chinai paZBC pari kuchema nekutaura nhunha dzake kuti ndingaita sei ndigorarama tinotenda muri yezimbabwe.